Production. Pavaicha vaicheva wepuma chafane pumu kani we honda chafane hondo baba wepanga chafane panga wepuma chafane pumu ndati we honda chafane hondo baba wewe auwe kani manori wewe auwe kani mainori saditire tindere mufaro nemsoze warombo mezwa chafana charango maichari saditire tindere mufaro nemsoze warombo mezwa chafana charango maichari wewe auwe kani mainori wewe Porfita wenema wano wamba kereke yao wajibata wanu kumeso wachitora mai Porfita wenema wano wamba kereke yao wajibata wanu kumeso wachitora mai wepanga chafane banga wepuma chafane pumo ndati wehonda chafane hondo baba wepanga chafane banga wepuma chafane pumo ati wehonda chafane hondo baba saditire tindere mufaro nemsoze warombo imezwa chafana charango maichari wewe kani manori wewe Sotwaro vanini ukawamba kereke yako wotobata vanhu meso uchitora mari Sotwaro vanini ukawamba kereke yako wotobata vanhu meso uchitora mari ndine urombo nekupinda nemumunda menyu ndarwadziwa kona vanhu vachipera mari ndine urombo nekupinda nemumunda menyu ndarwadziwa kona vanhu vachipera mari bhaibheri rinoti wachasimuka vanobata vanhu kumeso vachitora mari wepanga chafa nebanga wepuma chafa nepumo ndati wehonda chafa nehondo baba baba ichafa ichiva wepuma chafa nepumo ndati wehonda chafa nehondo baba vanonyembera misi yako wewe kanis manori wewe ndandimi dzavanotaura vachisekerera zvavo vachibata vanhu kumesa vasiyaura inzwa ndimi dzavanotaura mighty hena sajinati we receive a mighty call mbava ichafa ichiva wepuma chafa nepumo ndati wehonda chafa nehondo baba inzwa mbava ichafa ichiva mumbo ichafa ichipona kani wehonda chafa nehondo baba wewe ndipatimoni bo customer dimoni jevano vama dawasabe ndipatimoni bo customer dimoni jevano vama dawasabe wewe